Oslash and Freebook Motions with a mega Proverbs 19 verse 17 DK, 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 DK. Panache and deflexity. Where qua DKT? Yui. Tochi chocho. Ane kuti mutarise vanhu vakubatsira. Imitwe kutarisa iye. Apartheid takuda kuzorigireta pashoni asisipo. Zvamakaita pana Jesus. Kuti ndiye munhu watopa zvinhu. Haasi chinhu zvinhu. Kudza makuru wani chibaba. Mashoko wangu kuna Prophet Passion Java. Bless the end that yes. And remember one and watch the other. Vamwe vedu nekuda kwenyu atijararira magwavha. Mashoko wangu kuna Prophet Passion Java. Bless the end that yes. And remember one and watch the other. Vamwe vedu nekuda kwenyu atijararira magwavha. One anozviitira for no price. Abvuma kupisa one kuita why. Mari yake nguva yake one. His family needs him more than we do. Unokwanisa here kumureplacer. Musa kagame oro kunonoka kupindura. Kana zvirizvo siyanai naye. Vanhu vakaita unge iye vashoma. Zvakawanda tomboisa pasite. Let's focus on the good side. Tisingakanganwe Bosi Lashani na Prophet Matthew Israel. Ingori your way my way. Kwaba ndokutsotsonya. Pashoko uyu akatotumwa naMwari kuti abatsire chi maghetto youth. Pashoko akatotumwa naMwari kuti abatsire Bosika. Tara chokwadi kachina na Sai Masiwa veconet. Hapana program yavamboita maghetto youth. Ghetto riri kutambura mughetto memo. Tine mene dzine dzichitima stanze mene chinonzi. Now in 3 days zvamunomupe stress. Fake. Anonyanyozvikuza handidzi kuti ngatimurumbidze but ngatingamuti thanks. Jehovha tungamirire pasvoni nekuti nesu mayudzane pasvoni. Ndapota zvangu don't judge nekuti iworiya riri pamishano. Munhu wenyama haangazvigone zvese. Vamwe makuru vamwe masusu. What more about this susu. Dovi hauri wane uka